Tension iri pakati paED Mnangagwa na vice wake VP Chiwenga yakamboita siya nyarara, yakamboita siya kupera apo ED Mnangagwa pakati ana intentions ekupinda mu third term bid. Asi muri yeZimbabwe takaona pane chitiko chakaitika pa weekend chatakaona kuti aiwa ED Mnangagwa anokurudzira ma allies a VP Chiwenga vanova veku army zvakashamisa vanhu zvaita kuti zvialite vanhu vati aiwa pane zvinenge zvava kuitika. Muri yeZimbabwe nhau dzakadaizo ambopi makambodziwana kumwe kuno asi munozwana pano pachopisa pano paZim News Live. Sataendera mberi neyo ndokuti ibva subscribe wo like tina on the bell icon. Panapa tinoona kuti vanhu vekozwa vanova Children of War Veterans Association of Zimbabwe vanonyora chiti the ED versus General War has become tribal. Team General says ED is tribalistic. He hates Mazezuru and Ndebele. Promotions in the security forces and appointments on top government posts is based on place of origin instead of merit. They believe ED is selfish. Personal gains and family always comes first. Do mashovato kwa vanhu vekozwa panapa vachiti aiwa ED Mnangagwa aiwa akamaka Mazezuru kana Mandebele aiwa ma merits anopiwa nekuda kuti unobvepi origin yako unobva kupi. Muri Zimbabwe mashoko autogwa nevanhu ve Children's War Veterans. Tuzive mafungiro enyu pine comment section medu, musangano subscribe, like, kutina on the bell icon.